Madiko mdara. Twisa urasi. Boss. Boss good. Seko ma mix. Mix bro, amene kuti. Amsikwanika. Ndiripo zvangu namo. Komuzero ndakarora mfana. Ukarorere twisa. Ndakarore. Koma korokote zvimfono. Aiwa boss good. Vari seko menini wangu. Vari bhoko amuna kwamuzeyo tengeswa madress emuchato. Madress emuchato. Kuriko kwandoziya but izvine zvakakangana. Boss pamberi apa ndozongoita plan izvo zvichazi kutogara udheni ndongobhalansa zvinhu zvangu maize. Handidika. Muchato iri mfano. Ndafunga kuti wait. Aiwa ungatifadze izvi. Aiwa boss kuti ko makavhara takushop. Takushop takavhara mfano mazuva zvina zvina kumira muzhe lockdown. Ukuona kamukuivhura muchivhara ndanda kutoti makabroka. Ndingotengesa mbanje nemogo chete zvinezvi ndichadzoka muskiri. Aiwa but munoita zvekuimba kamudhare. Zvekuimba katiregedze kamusha mukuru kakudai so home hapana zvo. Pachona kutora nawe wakaita sema makatogara chipa dai matomari so. Serious here? Pachona kutora vanhu vanoita zvekuimba vanhu manje amuda vanhu vanongoita zvekuimba zvinonyadzira zviriko mazano mukangoisa tumanyadziri. Usadaro. Matopinda. Ngonyadzira chete. Ngonyadzira. Tinovarovera ndokuti vana home hapana zvo. Aiwa ngone mimi ukazongwana time kana 2 hours mozombotry umbozviita muone. Handidika. Aiwa ndokurovera. Kurovera heavy chaiyo. Aiwa mozombonzisa maise. Ndotera miitika. Aiwa bozo. Home hapana. Yes sir. 2020 a brand new thing, yes sir. Ingori boo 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 mumabruka imomo vachifamba vachipesuka boo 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 mumapendi imomo vachifamba vachipesuka boo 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 mumatrausi imomo vachifamba vachipesuka boo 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 mumamini imomo vachifamba sisi yavu sabahune kupenda muromo kana kupenda tsiyo budi yavo sabahune kufitwa nesutu boo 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 mumabruka imomo vachifamba vachipesuka boo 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 mumabruka imomo vachifamba vachipesuka boo boo mumatrausi imomo vachifamba vachipesuka mumamini imomo vachifamba vachipesuka vachipesuka chinzwa manje unovaona vari mukombi vakagara vakavhara mahwindo ubva pazoshamisika kuona vanhu vakuvhura mahwindo saka bububu mumabhurugwa imomo vachifamba vachipesuka pandakasiva Jesu venyu wangu wakachinja. You know, this is the genesis of me, the genesis of me, step by step, kick and kick.